Ndakataura inini nenyaya yeunhu uri kuitwa nedzimwe pwere mumugwagwa. Unhu ihwohwo hunotangira pamakombi. They are very notorious nebehavior yavo mumigwagwa. They just stop anyway. They just do their business anyhow. 2 days later, the same person a driver's license. So there's connivance. Driving school, VID, kwese apasisina ini samambo. Wandinoti mutsvene. Ameno vamwe kuti vanozviona sei, asi ini samambo ndiri kuti havazi vatsvene vanhu vese ivava. Unoshinga kutora foni yemunhu ari kutandadza instead of assisting someone. I think ipapo senyika we need to correct that, because those memories, they mean a lot to the family. Kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Zvichiteera kuparara kwakaita vanhu vanokwana kuita 17 pano pabridge reManyame murodhi yeKwaseke. Nhasi uno vemachechi akasiyana siyana vaungana panzvimbo iyo, apo pavati vauya kuzochema kuna Mwari vari pamwe chete kuti Mwari vavanzwe pamusoro petsaona dziri kunyanyoitika mumugwagwa weKwaseke. Tichisvikapo taona paina Chief Seke, avo vati vanhu avakauya vakasvikovakumbira kuti vangafara kana Mambo Seke vakange varipo panzvimbo iyoyo pachitwa munamato, ivo vachibva vasadzikisa vachibva vauya. Mambo Seke vataura zvakanyanya pamusoro pehuori uyo wavati ndo huri kunyanyokurudzira kuti tsaona idzi dziitike. Vamwe vanongotora license vasina kana kumbodzidzira. Mumigwagwa macho muri kufamba motikari dzisina kukodzera. Ngatinzwei Mambo Seke vachitaura. Ichokwadi mwana wangu, zvese zvawakaverenga ndakazvitaura. Nochikonzero chekuti ndo zviri kuumba zvakaipa zvatiri kusangana nazvo. Ndakataura inini nenyaya yeunhu uri kuitwa nedzimwe pwere mumugwagwa. Unhu ihwohwo hunotangira pamakombi. They are very notorious nebehavior yavo mumigwagwa. They just stop anyway. They just do their business anyhow. Wotoshaya kuti ko zvino mutemo weHighway Code unozivikanwa here apa. Tumishikashika is the same. Zvinenge zvadzika kana kuvanhu, the general public vakungoitawo the same behavior. Ende ukavatsura unoziva zvinondirwadza. Ukamubvunza kuti sei uri kuita zvauri kuita izvi, sorry mudara, kuita fanga vane hunhu ivo vasina. Saka ndiri kuti nyika hatiise musoro pamwe chete. Tichitanga kuona kuti zvii zvirikuda kuitwa, tiri kurasikirwa noupenyu. But masimba ekuti tigadzirise arimo. Mutemo is intact, unokwanisa kugadzirisa all this nonsense. But hapana vari kuda kusvika pekuti hatigadzirise chinhu kana chaonekwa chisiri kuita zvakanaka chinogadziriswa. Kana pasina mutemo vanoenda kuparamendi kunogadzira mutemo wokugadzirisa zvinhu zvakaita saizvozvo. Tinoona kuti mugwagwa iwowo weSeke Road watora mweya yevanhu yakawandisa. Zvinova zvaita sekunge nguva nenguva vanhu vari kuuya vachizochema vanenge vashayika. Imisa Mambo semunhu anobata hunhu netsika dzemuno muZimbabwe, zvii zvingade kuitwa? Hongu tiri kuona nhasi pane vemachechi, asi kuchivanhu pane zvimwe here zvingazoda kuitwa? Tsaona dzagara dzichiitika mumigwagwa. Zvakafanana munhu akanga ashayika, hama dzake dzinonotsvaga kuti zvakonzereswa nei. Ini samambo, nyika ino ndeyangu, yekuti ndiri kutozvibvunza kuti zviri kukonzereswa nei. Asi chokwadi chisingaputse ukama
ndechekuti kunyange ndikauya ndikaita muteuro wangu wandinoti regai ndikumbire kudzinza rangu kuti onai taakusekwa zvichingonzi mangwana mugwagwa waseke, mangwana mugwagwa waseke. Hongu ndinokwanisa kuti ndiite, asi nyika ikaregera kusandura hunhu hwayo, vanhu vese vandaa ndiri kutaura ava vakaregera kusandura hunhu hwavo, ndingauye panapa nemigoro yebikiro, hazvina zvazvinoshanda. Chataakunamatira samadzimambo kuti Mwari vatinzwewo, kuti veduwe hunhu huri muvanhu uhu ngahuchiparara, kuti hauzi hunhu hunoitwa associate nenyika yechipikirwa ino yeZimbabwe, hauzi hunhu hunonzi kuno kwaseke tiri kufadzwa nazvo. Zvese zviri kutirwadza. Ukatarisa vese vazhinji, I would want to say 75% of all road drivers, vazhinji vacho zvitupa zvavo is questionable. Vazhinji vacho kana ukamubvunza kuti naiwe vamira paT junction pakati mugwagwa, highway code inoti kudii, havagona kukutaurira, havagona kukupindura. It's very unfortunate. Inini I'm urging the nation kuti hatichionai kuti mutemo uri kuteedzerwa here nemazvo. Kureva kuti muri kutaura imimi kuti huori huri kutangira pakuti munhu anopiwa kunzi enda unodhiraivha iye asingakodzeri kudhiraivha, ndo umwe uri kukonzera here kuti tive tine misodzi sanazo? Zvechokwadi, ukaenda kumba ukasikotora poto yako yesadza usati wamboribika, panobuda chakanaka ipapo. Saka tiri kuti mutemo ngauchiseenzeswa. Uori handichaziva, probably we can call it is the norm of the day, kuti hwakungoitika pese pese, asi nhasi tiri kutaura neuori hwemumugwagwa. Hunotangira kuma-driving schools. I cannot confirm pandakaona vachipanana mari, asi hunhu nezviito unonowanikwa zvakuzadzisa ndangariro dzangu dzekuti munhu anopinda mu-driving school asina kana anything chaanoziva chemumugwagwa. 10 minutes later akubuda ane provisional driver's license. Zvinoreva kuti kudii izvozvo? 2 days later the same person ane driver's license. So there's connivance. Driving school, VID, kwese hapasisina ini samambo wandinoti mutsvene. Ameno vamwe kuti vanozviona sei, asi ini samambo ndiri kuti havazi vatsvene vanhu vese ivava. Makataura zvakare pamusoro pemotokari dzinofamba dzisina kukodzera, asi tichiona mumugwagwa makazara mapurisa vanenge vachitarisa kuti mota idzi dzakakodzera here unge dziri pamugwagwa. Iwe neni tiri kutozvibvunzawo kuti mapurisa vane vachiita chii. Everything boils down kuti munhu wese ngaachiteedzera mutemo. Mapurisa iwaya havazi vese vane tsvina, havazi vese vane uori. Ivo vakanaka ivavo ngavachitarisisa vamwe vavo kuti zviiko zviri kumboitwa. Nokuti chokwadi, dai kuri kuti tichikwanisa kuita test case pano, taingomira apa tongoti motikari mira, haina mutero, haina insurance, driver haana chitambi, asapfuura neparoad block. Komana, tiri kuzviuraya tega. Tiri kuzvibaya tega. Changamire, ndoda kukutendai Changamire Seke, mazvita henyu. Zuva ranhasi rinorevei kwamuri? Tiri kuona kuti nhasi panapa pakaungana vemachechi akasiyana-siyana vakapfeka mayunifomu akasiyana-siyana. Izuva randikoshera inini samambo. Vachironga kuti vauye kuzochema nehama neshamwari dzine mhuri yakapararika pano. Vakandiremekedza, vakandipa shoko rekuti mambo, toda kuungana panzvimbo yakaitika tsaona. Tatiri kudisisisa zvikuru kuti tinge tiri tese. Nyika kana ichiona zvakadai izvi zvechokwadi, tiri kurwadziwa. Ko ivo vane misikanzwa ngavachirwadziwawo kusvika apa. Vaite hunhu hwakanaka, vakwanise
kufamba mumugwagwa vachiziva kuti ane motikari yake, ane bhasikoro rake, ane mudhudhudhu wake, ane bhazi rake. Tinoda kungofamba tichisvika kwatiri kuenda zvakanaka. Tataura nevakuru vemachechi akasiyana-siyana avo vati ivo vauya kuzonyengeterera nekuti vakanyengeterera Mwari vanonzwa, uye vauya panzvimbo ino nekuti ndo pakaitika chiitiko ichi, kuti vafumure kuti zvingava chii, kunyange zvakaitwa zvesatanism kana zvinge zvinofumuka. Ngatinzwei vemachechi akasiyana-siyana vachitaura. Tauyawo pano nhasi patiri kuona kuti vemachechi vakasiyana-siyana vakatopfeka zvakasiyana-siyana vauya panzvimbo pakapararira mweya yevanhu 17 musi umwe chete. Mungatitsanangurire kuti imimi muri wechechi ipi, makamira sani, uye zvanhasi zvinorevekwa? Maita zvenyu tinopa kutenda. Ini ndinonzi Reverend Munetsi Wokonya, Methodist Church in Zimbabwe. Ndichibata ndiri kuno kuchitungwiza. Iri plano ifraternal kureva kuti machechi ose, Zimbabwe Council of Churches nevapostori tiri pano tose kunamatira nzvimbo ino. Saka taungana, hatina mhosva nedenomination. Chinangwa chedu chikuru ndechekuti titi Mwari wepindiraiwo marodzi edu. Saka mukacherekedza yatiri kuti Fraternal Salvation Army Methodist, tose tiri pano nemapostori, tose tiri pano kusanganisa nachifu ari pano. Chatiri kunyanya kutsvaka ndechekuti Mwari vapindire marodhi edu awanewo kufamba vanhu vakadzikama. Ndoti chatiri kutsvaka isu. Taakutotya kufamba mugwagwa, zvikuru sei mugwagwa weSeke Road. Pano pasini panapa vanhu vachipfuura nepano vari kutonyarara kutadza kutaura. Pakutyisa tiri kuti rodhi ndedzedu, haugoni kubhururuka, unotofamba nerodhi. Saka tiri kuti marodzi ose ngave accident free. Mwari vapindire vatore nzvimbo yavo. Hatisi kutarisa Seke Road yoga, asi tiri kuti marodzi ese eZimbabwe tiri kunyanya akatarisana nenguva ino yeHeroes. Ngakufambwe vanhu vakasununguka, munhu aronga rwendo rwakarumba make ngaasvitswe. Ndochataurira pano. Saka denomination hapana ri pano, asi kuti fraternal mubatanidzwa wamachechizo ose taungana pano kuti Mwari makati kana mukadana kwandiri ndinopindura. Saka isi tiri kuti Mwari wedu watiri kudana kwari, pindiraiwo mugadzire migwagwa yedu. Tinoona kuti pamwe pacho panoitika njodzi panotarwa nyaya yehuman error, kuti zvimwe zvacho zvakonzereswa nevanenge vachityaira. Chii chamunoda kutaura? Hongu tiri kuchema kuna Mwari, asi tinoona kuti dzimwe nguva vanodhiraivha vacho vane basa rekudzivirira njodzi. Chamungade kutaura imimi kune vachazenge vachityaira kana kuti vanotyaira zuva nezuva? Chokutanga, kana uchibuda mumba mako semutyairi, haubudi uchiti ndiri kunoita accident, unobuda uchiti ndiri kunotyaira. Saka chokutanga kutyaira kwako, isu semaKristu unotinamata kuna Mwari kuti murodhi mandaa kupinda nyasha dziwanikwe. Zvamataura zvehuman error zviri kuwanikwa, hatizivi kuti isaidi rani. Ivo vatyairi vacho vane zvitambi here, zvakakwana here, vakatestwa here, vari paeji chaiyo here. Saka tiri kutiwo human error yekuti vatyairi ngavaongororwe. Number 2, zvifambiso zvacho, mavehicles edu ari road worth here. Ndokuda kucherekedza kuti inyaya yekungopoketa here mari, kana kuti inyaya yekonsidha kuti pana yatakura vanhu inovasvitsa here. Ndokuti dzimwe motikari ukapinda madziri unotonzwa kuti panapa haina kutonaka. Saka tiri kuti inoda kutariswa futi iyo motikari yacho pake zvayo. Then number 3, mapassengers. Isusu tiri kucontributa kana tapinda murodhi, tirege kutaurisa. Vamwe vacho tobva tatogumburisana nemadhiraivha nemakondakita. Kana paine zvatinogona kutaura, ngatitaure takadzikama tichiwirirana, topindurana. Pakupedzisira unonzwa vanhu vane hasha. Dhiraivha ukomba kadhiraivha ane hasha, hazvimiri zvakanaka. Ipiwo vatakurwa vacho mukatakurwa muine hasha, hazvimiri zvakanaka. Saka ndiri kuti kose ikoko, asi chikurukuru dai hurumende yatipindira, yagadzira pave nemarules mamwe ari more stricter, kuti kana munhu ari under age kana kuti akaita accident, kuindoswa kwamalicense chaiwo. Kuna vamwe vanhu vanenge vachiti vakamboita accident, unomona adzokazve. Vari pamwe vanhu vanofanirwa kustopwa kuti vasazodhiraivhe futi. Right. Panotaurwa zvakawanda-wanda. Vamwe vachitaurwa tinoona munhu anenge pabridge papo pane munhu anofamba usiku. Vamwe vachitaurwa rodhi yabva yaenda pedyo nemakuva. Imimi sevanhu vechitendero, zvinhu zvakambosvikawo munzeve dzenyu here? Uye ndezvimwe zvamuri kunamatirawo here kuti kana paine mweya uripo unge unotama?
chatinonyanya kugamuchira isu ndechekuti kana munhu abva pano panyika tinoda kudayira nokutenda kuti anoenda mumaoko maMwari. Asi zvino tinocherekedzwa kuti kune vanobata-bata, kune vanosherekera, ndinosikena tichinamata kuti dai izvozvo zvasitopwa mablack spots iwaya tiri kuti anogona kunge achitaurwa zvimwe zvacho zvinosara zvamusoro memunhu kuti pakaita accident ndaona munhu achifamba but hatisati anyatsoverify kuti is it true kuti munhu aonekwa achifamba here kana kuti munhu atozongozvisa mumusoro make. Kune madelusions nemaillusions kuti unenzenge waona chinhu chochokwadi here. Saka tiringonamata tichiti izvozvo zvose zvatiri kuona vanhu vanozvitaura but kuti zvipuruvhike zvimwe zvacho zvinonetsa. Vamwe vanoti tiri kusumuka ipapo tondotora munhu wedu panosara munhu wedu. Saka tiri kuti hazvipuruvhiki asi vanonamata tinoti nyangwe iri mweya iripo ndoyatinorwisana nayo. Nyangwe iri mweya tinoramba kuti ngaibviswe ipapo pave free vanhu vafambe vakasununguka. Vazhinji vatataura navo vakomekedza zvakasimba pamusoro pekukosha kwakaita kuti vanotyaira vange vanoteedzera mutemo. Vasataure vari pamafoni, vasatyaire vakadhakwa, vasamhanyise motokari mumugwagwa nekuda kwekuti kana munhu abva mumba anofanira kudzoka zvakare kana kusvika kwaari kuenda ari mupenyu. Vanhu vezvitendero zvakasiyana-siyana vakatopfeka machechi mauniform akasiyana-siyana vari pano. Imi mungatiudze here kuti imimi munoadhireswa sani uye mabva kupi iri chechi? Ini ndinonzi Major Masimba Chidzomba, Salvation Army under Greater Harare Division. I'm the Public Relations Officer of the Greater Harare Division. KuZCC again, I'm the District Chairperson for Heathcliff. Ndabva kuHeathcliff ndichiuya kuno nechikonzero chokuti tsaona ipano haina kubata Chitungwiza asi yakabata Zimbabwe yese. Zvatikonzera kuti tiuye sechikwata kuzonyengetera nevamwe pamusoro pekurwadziwa kwatakaitwa netsaona iri pano. Ndozvatipa kusvika pano. Mungade kutitsanangurira kuti sei chiti kana tawirwa nedambudziko tinonzwa tichisundwa kuenda panzvimbo yacho iyoyo zvasiyanei nekuti vanhu vangoti kwavariko kwavangonamatira variko? Vanhu vedu vanonamata zvavo varipo munzvimbo dzavo dzavari, asi isu tinotarisa kuti pane mumwe mweya uri kufamba uri panzvimbo iyoyo inoda kunamatirwa, kuti iwo ndowatofanira kuuya kuzotuka nokuuya kuzoisa pamberi paMwari kuti ngaushayiwo simba irege kudomwa kunzi panova neblack spot. Hapana chinombonzi black spot pakunamata, asi kuti isu tinofanira kuti tiuye kuzofumura chakaipa chiripo. Kana pane zvakaitwa nesatanism, kana pane vakarovera mikombe ipapo, kana pane vakamwaira bute, kana pane profesi yemakuhwa iripo inokonzera kuti vanhu vangova nekusagadzikana, tinenge tichazoituka panzvimbo iyoyo. Chii chamunoda kutaura imimi? Tiri kuona kuti takutoenda kuholiday. Nguva idzodzo vanhu vazhinji vanofamba uye vachafamba vachishandisa migwagwa. Chamungade kutaura kune vanotyaira kana kuti mapurisa vachazenge vachiongorora motikari dziri pamugwagwa? Ndinoda kutanga nenyaya yekuti vachange vachiongorora motikari dziri mumugwagwa ngavarege kuva netsitsi mukati memugwagwa. Chisina kunaka ngachinzi hachina kunaka. Kana motikari kainzi iri kuspeed asina kunaka, even mapassengers akataura ngavazviteerere, nokuti tine tsika muZimbabwe yekuti August inenge ine maaccident. Hapana chakanyorwa pasi kana mugwaro raMwari kunzi mwedzi wokufa. Zvino ini ndiri kuti vachafamba kunwa ngakubviswe mukati mekufamba, kumhanyisa motikari munzira ngakuparadzwe. Nyangwe nemapassengers regai kukurudzira vachairi kuti tatononoka toda kusvika nenguva yatiri kuda ita 1 hour cheda kunge tasvika kwaChihota kunge tasvika kuKariba. Zvinokonzera kusaita zvakanaka. So ndiri kukurudzira kuti vanhu ngavadzikame paholiday inei. Gore rino hatisi kuda record yekuti kwakafiwa paHeroes, hatisi kuda. Zvinongoitwa bedzi kana vanhu vachengeta tsika dzemafambiro akanaka mukati mokufamba kwavo. Mama, tingade kuziva kuti mimi mabva kusangano ripi uye chii chakusundai kuti nhasi munge muri panapa? Inini ndinonzi Gamuchirai Gwatidzo, ndinobva kuchechi inonzi African Methodist Episcopal Church, asi ndiri chairperson wemubatanidzwa Greater Harare. Ndinotungamira madzimai ema-mainline churches under Zimbabwe Council of Churches ari muHarare neNorton neChitungwiza. Chii chakusundai kuti nhasi munge muri panapa?
Chandisunda ndechekunzwa tsitsi nekurwadziwa netsaona yakaitika panzvimbo ino, kuti pakafa vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vana havasisina mubereki, vamwe vabereki havasisina vana. Saka izvozvo zvandisunda kuti ndinochema kuna Mwari kuti Mwari vatinzwire nyasha, vatirangarire tsaona dzemumigwagwa dzipere, nekuti zvinorwadza kuti taonekana kuti tiri kudzoka wozongonzwa kuti munhu atsakatika. Izvozvo ndo zvandisunda kuti ndive pano nekukokera hama neshamwari dziri pano nevafundisi vose vari pano kuti ticheme kuna Mwari kuti vatinzwe kuti tsaona dzemumigwagwa dzipere. Nhasi uno pakati penyu pane vamwe here vekuti vatori nehama dzavo dzakatsakatikira panapa, kana kuti tiri kungoona vemachechi vari kuuya kuzongonamata chete? Tinadzo hama dzevakatsakatikira pano dzitori pano dziri kuchema pamwe chete nesu, dzauya kuzoramba vachirangarira kuti dzimweni dzenguva Mwari vanga varape maronda avakasara nawo akaita zvakanaka, vakaramba vachibatsirwa nevemakereke vachinamatirwa, pamwe maronda iwayo anokurumidza apora kuti vagoramba vachienda mberi neupenyu. Chii chamungade kutaura pamusoro pevatyairi? Tiri kungoti vachairi ngavasachaira sekunge vakanonoka nguva dzese. Ngavatibatsire, vativedzere mitemo yemimigwagwa, vakapota vachienda nemumasaidhi nekupoya nekudini. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzera tsaona. Vamwe unoona vachityaira motikari vari pafoni, vachitaura pafoni, kana kuti vachicheuka vachitaura nehama dzavo dziri kumashure. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzera kuti tsaona dziwande mumigwagwa. Ende kana volodha mota dzavo vari kulodha vachiita overload, zvimwe zvacho mota dzacho dzisisina kumira zvakanaka, dzotakura vanhu vakawandisa. Tiri kungoti nesuwo tiri kutakurwa vacho, kana taona mota dzazara nevanhu vanodikanwa, ngatiregerei kumanikidzira kupinda mumotikari dzakadaro, tinzwe mwoyo inorwadza kuti tikaita tsaona tinoparara takawanda. Baba, taona imimi muriwo pakati pemachechi aungana pano, kunyangwa iyo ichinzi Zimbabwe Council of Churches yanga yauya, asi imimi venguwo chena tiri kuona muri panapa. Chii chakusundai kunge muri pano? Chandisunda kuti ndinge ndiri pano ndechekuti ndakaona tsaona yakaitika pano paTV. Ndaiona ndarwadziwa, ndakazonzwa shoko rakubuda richifamba nevaifamba nemashoko vachiti zvanga zvakadi kuti tiende tinoungana paitikira tsaona. Taungana ipapo tikumbire kuti Mwari vatiwanire nyasha nekunyaradza hama dzakafirwa, nekuti inini pandiri pano ndakafanana nevanhu vakafa, ndakafanana nevakafirwa, nekuti kana ruri rufu rukanga rwabata runobata nyika yese. Uye chakanyanyotambudza mwoyo mangu, ndiri munhu anonyanyoshandisa mugwagwa ndichibva kwaSeke ndichienda kuHarare. Saka pandinoushandisa hana yangu izvozvo yairova, nanhasi haisati yadzikama nekuda kwechitwa chandakaona. Saka ndauya kuti Mwari vatiwanire nyasha pamusoro pedambudziko rerufu urwu rwakabata pano. Uyezve migwagwa yatiri kufamba nayo tange tiri kukumbira kuti igone kuve ine vanhu vanotarisisa zvakanyanya kuti pari kufambwa apa, vamwe vatiri kufamba navo mumigwagwa vachititungamirira, vamwe vanhu vanenge vasina zvitambi, vamwe vanhu vanenge vachitotaka kuda kutodzidza achifamba mumugwagwa imomo, asi akatakura vanhu. Mukaona izvozvo vachifamba kana kasvika panenge pachisangana mugwagwa, vanhu ivavo munoona kuti anotopinda paari kunzimira, zvinova zviri kukonzera dambudziko. Saka ndauyawo pano kuti tisangane nevanhu pamwe chete, tigone kuve neumwe munyika ineyi, kunyanya kana pari pakunge tasangana nematambudziko tibatirane tiri pamwe chete, nekuti dambudziko harisi rangu bedzi, harisi rake bedzi, asi nderedu tese. Ndatenda zvakanyanya nezvaitika pano, uyewo neniwo ndakura pandangoona vanhu vakawanda vakadai pamusoro pedambudziko irori. Ndakurawo mumwoyo mangu kuti ndofanirawo kunzwira vamwe tsitsi semanzwirwo aitwa vamwe tsitsi tiri pano. Mama, taona mauyawo pano ende taona vanhu vakapfeka maunifomu akasiyana siyana. Chii chakusundai kuti musvike panapa? Chatisunda pano iyi accident yakaitika pano, tsaona yakaitika pano, yatinonyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Saka tasumuka nokurwadziwa, nokufunga nekupera kwakaita vanhu pano. Pakafira vanhu vakawanda, vana vakuru vakawanda.
saka ndo zvatisunda pano kuti ticheme kuna Mwari kuti Mwari tibatsirei, mutichengetedzewo nemweya yakafira pano irare murugare. Imi mabvo kuchechi? Inini ndabva kuchechi yeMethodist ndokwandabva. Tauya pano kuti tizonyengetera as acknowledgement yekuti Mwari wedu ndowatinovimba naye, kuti kana tasangana nematambudziko ndiye guta reutiziro. Saka tauya kuna Mwari kuti Mwari vatitungamire munzvimbo ino, vabvise rima ragara panyika yedu rekuti kunongoitika maaccident towards nguva yemaholidays. Saka ndo zvatafambira panapa sevatendi kuti ti-acknowledge presence yaMwari mukati menzvimbo iyi. Mama, taonawo mauyawo panapa. Chii chakusundai kuti munge muri pano nhasi? Chatisunda pano kubatwa nekudzamirwa nezvakaitika panzvimbo ino. Munoziva tatangoone fee kuti uchibuda mumba kudai so wanga uchingonzwa sezvamanzwa kuti black spot. Saka taitirwa zvakanaka nauvepo hwaMwari kuti kubvisa zita rekuti hotspot black spot kwakuisa nzvimbo yekuti iyi nzira inofanirwa kupfurwa, kwete kusimbisa zita rekuti tasvika pablack spot. Takwanisa kutaura nehama yeumwe akapararira panzvimbo inoyi, mukoma wemukomana vene makore 19, uyo ati zvinorwadza kuti zvimwe zvavaikwanisa kunge vasara vachiona pamunin'ina wavo, mamemories ainawo emunin'ina wake akanga ari mufoni. Ati zvinorwadza kuti nyika iri kuendepi, kuti chokwadi umwe achitandadza pane anowana simba rekutora foni. Zvinhu zvinorwadza. Hanzvadzi tauyawo pano apo panga pauya vemachechi vachiuya kuzonamata pakaitikira tsaona, uye tanzwa kuti wakarasikirwa nemunin'ina. Kuuya kwaita vemachechi ava wazvitora sei? Chinhu kuuya kwaita vemachechi chinhu chatibata kuti tirangarire kuti munin'ina wangu just wasn't for the family, but anga ari munhu wevanhu, munhu aiinteracta nevanhu, and that act yaitwa nemachechi, it's a sign of love. Iyo inogara ichiparidzwa kunzi chemai nevanochema. We really appreciate your love, we really appreciate your care, we really appreciate your support towards our family and the families that lost their beloved ones during this tragic accident. It's a thing which is so touching, and it's a thing which we will always live to remember. We will always live to cherish my moments ataiva nawo hama dzedu dzakatisiya. Munin'ina anga akura sei aine makore mangani uye aibva kupi? He was 19 years old. aitobva kutown kubasa. So the last time ndakapedzera kutaura naye ndakatomufonera nchiti watore chitupa chako, akati tosangana kumba, and that was that. Muchinzwa kuti paitika tsaona, maiziva here kuti ndo maanga akwira, kana kuti pamakanzwa kuti paitika tsaona mona munhu wamamuchitaura nawo hamuchakomunicata, makazoziva sei kuti munin'ina anga aripo, uye makakwanisa kusvika panapa here vachiripo? Zvitsaona ndasina kutozvinzwa, asi ndakafundirwa namukoma wangu aibva kutown neimwe kombi yanga iri mumashure. Ndobva andiudza kuti svika paCA hakuna kumira zvakanaka, munin'ina aita accident. Then ndakabvunza kuti atakurwa here kuendeswa kuchipatara, akangoti pakaipa, svika tionesane paground. Then ndakabva ndatoziva kuti is normal. So ndakatry kufona foni yake yairinga ichiringa until ndazosvika pascene. Ndichisvika pascene ndikasvika mabodies torariswa papavement, but it was too late. I was too late. Foni yaingoringa ichishaya anodaira, mazosvika pasini makazokwanisa here kuona foni ikati yakanga yatotorwa nemapurisa? Tichisvika pasini, maparticulars ake atakakwanisa kurecover, it was wallet yake yatikazonotora kupolice, nebag ranga rinehembe nesechero rake raiva naro, but foni yakaramba ichifonwa. Mama vakazosvikawo pasini kumapastor vano vachifona, foni yairinga, but
but phone yanga isingadaiwe. Then after 2 phone yanga isingacharinge kuratidza kuti yanga yadzimwa. So tikazoenda kupolice. That was a second day after the incident. Tikanocheka kumafoni anga ariko, phone yacho hakuna. After burial takaita about 3 times tienda kupolice kutraffic. Tichinocheka kuti pamwe ndikangowana phone yemunin'ina wangu but phone yo hatina kuiwana. Because I remember that phone mamune memories angu naye nemangu ma-siblings angu ne-family akawanda. And up to now phone yo hatikuiwana. I have been to police for the past week. Chitry kuti tirikave phone yo, but phone yo hatikuiwana because phone yo ine ma-memories akawanda ekuti at least we could have something to hold on. Kuti this is what we have. This is what chakatisira, but it's all gone. And I wonder kuti senyika what kind of people we are, kuti unoshinga kutora phone yemunhu ari kutandadza instead of assisting someone. I think ipapo senyika we need to correct that because those memories they mean a lot to the family. And I'm appealing to anyone anoziva whereabouts family a phone yo, feel free to contact us because that phone yo yakatikoshera. Vanenge vane whereabouts phone yo, you are free to contact us on 0774 078 079 kana kufona pana 0773 833316. Mukafona pamafoni wayo munokwanisa kubata family ya which bainganima, and that phone it means a lot to us. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe uye ngatisakanganwe kuti tava kupinda muholiday iyo inofamba vakawanda, holiday yeheroes. Kuvatyairi ngatizivei kuti takatakura upenyu hwevanhu mumaoko edu. Kune vanoita basa repamugwagwa ngationgorerei kuti motokari dziri kufamba dzine kodzero here yekunge dziri pamugwagwa kuti upenyu huchengetedzeke.